hanzi mbudzi yaberekera pane wanhu yati nditsingirwe imbwa. Zimbabwe Gender Commission mwauya nenyaya yenyu pamadzimambo, mwaita kuti titandanise imbwa. Manje toti imbwa dzedu ndedzipi apa? Ndidzo dziya dziri kumbudikidza vana, dziri kuita GBV. Zvikuru constitution yedu bumbiro romutemo rinoti tinofanira kuita zvese hazvo zvinodiwa kusimudzira kuenzanisa kwemikana yavanhukadzi navarume, kuti there should be harmony, the equal treatment. We are fighting for social justice. Tichishanda hatishandi tega, tinofanira kushanda navamwe. Ndosaka muchiona nhasi uno tichisvauya kunoku kuti tiwe mazano kuti patakashanda makore 10 iwawo taishanda sei nemwi. Muchitiudza zvikuru tinofanira kunge tichiteerera zvamunotaura imi. Ndafara chaizvo nezuro nanhasi kuti vedwe madzishe akadzidza, madzishe anoona. Tiri kupemberawo chiitiko chakakoshawo chikurukurumbidza chakaitwa nomukuru wenyika. President vedu vaka-appointa umwe mudzimai anonzi Silvaziso Mlotshwa samambo Mvuto kuHwange district. Tine zvatikati good practices ari kunzwa nemutemo wedu, asi zvatoda kupinza mukugara kwedu semadzimambo nevatomutungamirira, nokuti zvakatinakira mubudiriro yenyika ino, mubudiriro yenzvimbo dzedu dzatinotungamirira. Ndoda kupa muenzaniso kuberekwa kunobva vakuru vedu. There is a certain chief vakaunza tsika inofadza yaitoda kuti nditaure nezvayo. Munzvimbo yavo vaiva nedambudziko rokuti vabereki vanga vasingabhadhari school fees vazhinji, asi kunoitwa gold mining mari vanenge vanayo asi vasingabhadhari school fees. Dambudziko rakura ivo vakati aiwa ndogara pasi nemaschool heads nemunzvimbo mavo, vakati ngatise ndakuisa mutemo kuti asina kubhadhara school fees munomuudza kudai, munotiudza ini ndokusheedza kudai. Pakutanga vanhu vaisheedzwa kudai, vachitongwa, vachibhadhariswa mari nedare, vofoswa futi kundobhadhara school fees. Pakutanga zvaidai, asi nekufamba kwenguva vanhu vanozoona kuti zvinotonyanya kudhura, zvaitonyanya kudhura kusheedzwa kudai kwamambo. Unobhadhara mari nedare, wozonobhadhara futi school fees. So nekufamba kwenguva vazhinji vakabhadhara vega. Dzivirishoka kana nyaya yekubatwa chibharo kwevana, tinoda kuti isusu madzimambo tiende pamberi. Tinofanira kuti isusu machampions tichishanda nevana vasinotapiwa, vangava mapurisa, vangava vashandi vakasiyana siyana vatinopiwa, asi isusu tiri pamberi, tiri isusu machampions. Kuita champion zvinodiwa zvacho, nokuita discourage zvisingadiwi, nokuita punish vanenge vachiita zvinenge zvisingadiwi. Tinoona kuti tikadaro tinobudirira. Nyaya inonetsa isusu kana kuti vabereki vazhinji ndeyekuti pabarwa mwana nevanhu vari below 18 kana kuti vane 18 years vese, asi havabvumiri kuroorana.
pamutemo wenyika. Saka mwana uyu tomutora kana tikamuendesa kwamuri kutaura, asi ane kumusha kwake kwaakazvarwa ari nababa wake vari 18 years. Ndo patiri kutsvaga dambudziko racho, because zvitoriko ende zvinoramba zvichiitika. Mwana iyeye ane 18 kana kuti mwana iyeye ane mwana wake, muri kuti munhu amitisirwa mwana wake nemwana wakwachimuti ane 18 years, zvinomufadza here kungoti mwana wake amitisirwa, asi nekufamba ataita 19-20 years uya atoroora umwe mukadzi, asi uku ane mwana wake. Tinotenda zvikuru nemubvunzo. Ndakazvitarisa, ndinoona kuti panotoda serious community awareness kuvana vedu chaivo vatakazvara, vasikana vacho kuti vazvibate nai, nevakomana vacho kuti vagonewo kuzvibata, kuti vazive kuti kutamba matambiro avanoita magemu avanotamba evakuru ngavasiyane navo. Kuti titi tiripise mwana mukomana uyu, mwana mudiki, tarise kuti haana chaanacho, ari kutotsvakirwa sadza nai, akakunoda kuti kurike kwakanganiswa, hatizivi kuti tingaigona here kuiganhura nyaya